asikana kumhanya kudai ndanzwa guhwa maimwana kuti kuBelvedere paCopy Road apa muHarare panumber 13 Belvedere Road paita hardware maimwana inonzi +3 investments ndo yana ndichitsvaga ipo paya hanzi zvinhu zvadzikiswa because it's festive season. Ndini uyo maimwana ndichizingaira ndichitsvaga kuti ndipo here kwakutoona mwe mukomana abva atobuda zikanzi makadii muri kutsvagei ndikati naimi ndipo here paitwa sero yandiri kunzwai kana kuti ndezvekunyeba zikanzi ndimo muno mu+3 investments ndikati inini ndiri kuda kuita beauty parlor yangu iya saka ndiri kutsvaga zvinhu zvokuisa mubeauty parlor mangu iko zvinezvi ndakaona a place saka ndakutomhanya nda kuisa shower ndanda kuvatsanangura ndikandoda kukwesha madzimai kumakwesha rukwesho rwemhando yepamusoro ndikuda shower yakadzidza yakaenda kuuniversity munayo here macubic shower ya zikanzi you have come to the right place. Ndaona hospitality yavo yakanaka samari vakundirakidza zvinhu zvirimo muhardware muya aimi zvinhu zvakaboka kani kotarisa interior yacho black and gold kondaimboza kuti zvinoraima kudai indajaira white vane macolors mamwe kuti unogona kungoshamisika kuti makala anotopindirana here aya ngazvichipe zvinhu izvi kusvika pakudya kuti shower mixer chaiyo $25 shower rose and telephone $15 ndikati muri kundiudza chimi mamuripi pesa apa basin mixer $15 ruchipo maimwana rwemhando yepamusorosoro ndikati ikisimusi isifikile vandakutotarisa zvimwewo zvakawanda semunhu futi arida kuvaka futi manje ndati hardware yakachipa yasikana meno mukafasha mari zvenyu muchitadza kuenda kunotora zvinhu vjanuary anenge asingatangike vasikana garai mastoka mabuilding materials asikana uku ndokwekuenda mapendi chaiwo ndikati ndikuda futi pendi yewaite kuzoisa kuiko kubeauty parlor ndopabva vandirakidza zikanzi kune inonzi standing tab umu ndanda kutoona ndinashumba standing tab isu takaita sleeping in the standing tab kwakunzi pane chishawa icho ndanda kutoona zvimwe mahora hanzi unongochibata chishawa ichocho chiti fa mvura ichibuda ichipisa nekutonhora zvose ndobva ndazoona cubic yana ndichitsvaga iyo ndoichange chimira vakadzi tabva kuvakwesha kuFeliglow ndochaiyo yandiri kutsvaga yekubeauty parlor zikanzi amaititi ndiyo ndikati mirai ndipinde ndiifile nekuti kuchauya vakadzi vakobvu vatete nemamedium ndapinda muya ndiri kutesta kuti inohweya here kutakura rutakuro rwevanhu vachapinda ndati mushawa ndikati chimbovharai futi ndifile shawa musama ndikati hei vharai shawa ndifile kuti inoita here vandivhurira nekuvhara plus a customer is a king kaunta zvaunoda ende iwo hospitality yavo zvavo havana usimpe saka ndabva ndazongoti icho ndakuchitorera kune imwe imba yangu yandiri kuvaka ichi zvachinei zvacho nebeauty parlor but kutongochiva ruchivo kuti kana ndakavata ndashumba tichiita zvatetichiita tinenge tirimo mustanding takaita sleeping ovation ndobva ndavaudza ndikati ndozvandakutora plus pendi yewaiti mapendi acho ngaachipe vedu wemhanya ikoko kuBelvedere kwanzi vanochipa zvinhu kubva kuIndia mufunge maproducts avo aya very strong products zvimwe zvinhu zvarotengesa iwo mastand-alone iwayaya $300 chaiyo stand-alone shower mixer $150 zvakachipa kani masinki kwai kubva $40. Can you imagine? Maria unotengesa nandozo unotoya ukatenga singi zvinhu zvikatofamba January anenge asingatangike mafizi nemarent ndobva ndavaudza zvandiri kuda vava kutakura vakomana vacho vakomana vacho vakasimba amene kuti vari single here ndafunga kukutsvagira kana asikana vakomana vacho vane rusimbo vakutotakura zvinhu ndaorder cubic shower yangu iya apa ndanda kutobhadhara zvangu ndikati amufunge ndinokutendai standing tab futi ndazotenga zvakare ndazotengawo nependi ndo zvandakwanisa zvinoenderanawo nemari yanhasi ndikati aiwa tinoonana zvakare ndichadzoka aiwa asikana mhanyai panumber 13 Belvedere Road kuCopy uko muno muHarare hardware mhando yepamusorosoro zvinhu zvadzikiswa kwanzi uyai mutore Christmas box handisi kuregedza kudzoka kani +3 investments hardware manyama